kuti tipedze musiku yange singapedzi because pane nyaya yekuti uyu mukomana uyu nehanzvadzi dzake wakaenda kukakamateni pamukamana wabva wavo pamushawana wabva wavo iri nyaya yekuti havasina kumubudi kugara saka uyu aya wakakamateni uyu Jaricha akazoti panzwi ipapo ndepake akapapiwa nani nini asi uri musha wechii weapo saka ndopatakati aiwa ati kana yatoona Ishe mukati taura kuti Ishe acho yataura kuti Aishe ndoinyairapa wana kuti pamusha pedu uyu Jaricha wati ndakapiwa naIshe ya ndiri kupadzwa mama yes ndiri kuti Jaricha acho ari pano handiti naiwa somuranda vari pano ngavataure ndahapa Jaricha garai pasi shoma utaure munda wako pauri ipapo wakapawana sei pamusoro echangamire zita rinonzi Fungai Jaricha nemuna 2020 pandakatsvagawo musha wekugara ndaingopawo soko kumasabhuku nevabereki chinditsvagawo pekugara pane murume akazouya kubasa kwangu ndiri mudzidzisi akauya kubasa achiti saJaricha ndadza kuti muri tsvaga pekugara ini ndinapo pane pandaigara pabvute asi ndaakutama kuenda kuMozambique saka ndiri kutsvaga munhu anogara ipapo ndikati ndiri kupada takaenda tikaratidzana naye tichibva tadarika kuenda kwasabhuku ndikuti papaine dzimba dziripo musataure madimikira pa Ishe wauya ningi wakauya kubasa kwangu akati ndine pekugara ningi tikaenda naye kwasabhuku ningi tikasaendana mapepa tikadai taura izita renu pakanaka Changamire murume akauya ainzi Simango ndakaenda naye mubhuku raBvute ndomaigara makamine stand yake takaenda kuna sabhuku Bvute ndichida kunzwa chokwadi kuti nepake here sabhuku Bvute wakati shuwa ngepake asi kana wapaona wana kuti pane dzimba tauriranai nyaya yedzimba mapedza nyaya yedzimba kubhadharana dzimba mochizouya kwandiri wobvisa mutete wangu ndoenda naye kwaChangamire kwa Ishe Chikomba wobvisa mutete waIshe Chikomba ndozvandakaita izvozvo ndakabhadharana dzimba dzanga dziripo papaine 4 roomed house yanga iripo yanga ine asbestos nekitchen yeround yanga iri yeuswa asi yanga yadona rufu yacho tapedza takaenda kwasabhuku Bvute sabhuku Bvute wakati mutete wangu ijongwe kana kuti $10 ndakabvisa $10 pana sabhuku Bvute ndichibva ndaenda nasabhuku Bvute kwaIshe Chikomba ndikabvisa $30 yakazi mutete $30 kana kuti mbocho ndikabvisa $30 saka kubva 2020 ndio pandiri pamusha ipapo ndakazotowakawo imba yangu ipapo ndiri kurima kubva muna 2020 saka awa wakasvika muri kwako awa kuzovaona ndakaona muna 2023 vakauya kubasa kwangu muranda nemukadzi wake vari 2 vachiti tutsvaga munhu anonzi Jaricha vakaunzwa kuofisi kwangu tikaonana wakati saJaricha tauya taako kutaura pastand pamakavaka imba yenyu pastand pababa wedu ndakabvapo ndiine 2 years achitaura iye wakaenda akabva ndine 5 years achitaura iye achiti muri kuona nditanga ndakutena pfungwa ndibaba ari kunditidzokerawo gara pastand pangu inini mubvunzo wandakawabvunza nokuti Simango ndiani wenyu Simango wandakatengeserana naye imba wedu ndopo wakanditi Simango hatimuzivi ndichibva ndatadza kuziva kuti nyaya yacho iri kubatana papi ndakadza kuda kufonera sabhuku tiri pabasa foni dzasabhuku dzikaramba ndichibva ndafonera Ishe Chikomba iwo wanga waripo ndotaura Ishe Chikomba kuti Ishe kune vanhu vari kunoko vari kuti wawaka pastand pedu ndaedza kufonera sabhuku foni yavo haisi kuita Ishe vanondibvunzawo kuti ndivanani ndikati wati ndozi muranda zvikanzi wabva kwasabhuku here ndikati handisi kunyatsoziva vari pano zvikanzi usakakawadzana navo ita kuti vauye kunoko ndichibva ndatosara iwo achibva waenda ndakachizototi weekend ndo pandakazoona mukorore wasabhuku anga ari mabharano acho achitoti saJaricha ndadza kuti kune munhu akauya kubasa kwenyu ari kuti magara pastand pedu ndikati hongu zvikanzi yosiyanai nayo
takataura naye takamutaurira chimiro chiripo baba vake vakasooneka vakaenda haachadzoki futi ndo vatagara pakaita andofunga 6 months achibva adzoka futi akauya kubasa aine mukorore wake papa ana kuya namai zvikasaja richandauya vakasvika nedzimwe nyaya ndonyora mabhuku saka dati muedite mabhuku angu mutiprinde ndikati aiwa zvinoshata mwaine zvamambonyora zvacho ndione wazoti ndine munyaya ndafambira ndauya izvizvi ndandichikumbira kuti tibhurirane pamuri kugara ndikati samuranda zvamuri kutaura hazviitiba ndina vana vangu vakawanda vakomana stendi yacho haina kupfuura zvokuti ngagara tese achibva atosimudza mwaka wakati mukandiona futi taura nyaya stendi munandibvunza ndakwenda that was 2023 then muna January musi wa 23 January ndopandakafonerwa ndiri kubasa ndima next door zvikasajja richa muri kuzviziva kuti muranda uri kuisa dzimba dzemapurasitiki pamukova penyu ndikati handina chandiri kuziva mazvita mataura kwakwatokumanheru saka ndichitomuka mangwana acho ndakabva ndananga kwasabhuku handina kudarika nepamba pangu ndakati zvimwe ndozore zvangu kutaura tikazokonana ndakananga kwasabhuku straight ndichisvika kuseni sabhuku vangu vachitovhurirawo mbudzi dzavo vakati sajarisha mauya magona ndine nyaya ndakanzwa iri kuitika baba penyu apo zuro manheru akomana vakataura pane munhu aisa mapurasitiki waugara pamba pasajarisha saka isusu zvamauya zvanaka ngatiende kwaishe Chikomba ina handisoda kudarika nepo pamba pacho nekuti panzi pane vana vari kubudirwa vari kundazwa kuti pane vana vari kubudirwa hino zvekuzotaura nemidzimu ini ndiri wechechi ngatiende kwaishe Chikomba takabva tananga kwaishe Chikomba ishe Chikomba tavapira nyaya vanobvunza sabhuku kuti ndimi mamuisapo here sabhuku anoti kwete ndandozwawo kuti ndo paari kugara asi handina kutomuona changamira wakati imi michiita kuti mangwana mopana nguva modarika muchitora muranda wacho nasajaricha wacho tisangane panapa takazomuka mangwana tikaenda kwachangamire ndindakatanga kusvika muranda achizosvikawo sabhuku bva wazosvika tichingopedza kumusana mukadzi wamai muranda wacho wakabva watanga kubudirwa wakati ndaakubudirwa ndisekuru wachitiwo jaricha iwewe udawo ndijairira ibva pamba pangu vakaita kutaura wachingoti ibva pamba pangu ndini sekuru muranda ndatouya zita ravaitaura ndini Bison muranda ibva pastendi pangu zvichakanaka saka takadangoutaudzana hapana zvakabuda mambo kusvikira dare rakazoti aiwa iwo muranda apa nepasajaricha apa chiendai asi wakaramba kubvapo ndakazoona 14 February wanga musi wa15 akuya nesamanisi ranga rabva kwamambo Mutasa achiti asungisa inini kuti ndiri kumudzinga pastendi pavo right because there are two things that is in sabhuku wacho ndimi sabhuku mune here eni pepa rakanyorwa ramo makataurira wenyu kuchiti mhuri yamuranda yakasarenda inoitwa Simon ndakaita inheriti mukoma wangu akanga ari sabhuku panguva yakaitika saka zvina nguva yakareba basa saka ndakazotoona kuzwa kuti wakwamatengi ndikati handizi goni akanga ngaripo mwana wacho mandauya naye ndiye akanga achinyora nababa wangu mutemo unoti munhu kana akusiya chinhu chake akuenda for good anonyora tsamba yaanopa sabhuku kuti inini ndaakubva mudunhu rino iri ndaakuenda kwandaakuenda because of chakati obva akusiyira chii tsamba because mukazopinda manje mumutemo manje mutemo unotaura kuti nyangwe munhu akabva apa nyangwe akaita 100 years asati asvika panzvimbo pake ndepake ndosaka ndoti mune here chinoratidza kuti uyu munhu akaita sei akasarenda chii iyo ndikatoti kuna mabharani nashe ndakapinda nyaya yavo iyaisi aisheba iyi ndeyamwisa bhuku because ishe imimi ndi makazoenda kuna ishe
makaende rini tsamba kuna ishe kuti ishe munhu yasarenda because kana pasina tsamba iyo ndepake Papa pagere nechikara. ipapa ripake Izvi tikatobvunzira makarani ngari kuwa. ari vemabharano Ari pa. ngasunga Faktor ini gift. Ini semoga ya ndi mwana sabhuku acho wakashaya kurapeka chokwadi ndindainora kuna baba ndichivanyorera ndisekretari wake asi zvinoti pane translate yatakanyora kana tiwane zvakatinyoresa hapana zvatakanyora asi zvekuti samuranda vakauya vachiti ndakuenda vakauya vakataura vachiti ndakuenda samuranda vakagara muvhireji medu ndingati dzokei mashure mbijana zvinoitika kwedu takagara tiri bhodha tine kambani yesinainet saka zvakadaro kunouya vamwe vanhu vanoda zvekushanda mukambani vasikadi kugara mukambani because life yemukombono mwe havaidi saka vazhinji vacho vanouya kotsvaga masitenzi vachishanda vamwe vacho kana vakuenda vamwe vanooneka vamwe havaoneka asi samunanda wakaoneka kuti ndakudi ndakuenda unfortunately kuti zvekuti takanyorana pasi tichazviziva gift booted ndo pane nyaya vasingabhadhari amene wegore rimwe zvavasi ndichitaura kuti samuranda wakauya muvhireji rekwabhuti muna 1982 ndokwavakauya vakabva muna 87 period ya 78 yatingakangani saka ipasiteti pavari kutaura ivo pachona pakatombogara vamwe vanhu ndofunga nenyaya yandataura yekuti masitedzi ekuti vamwe vacho vanovagara nezvikonzero zvekuti varoda kushanda kumabasa vachienda saka pakambogara vamwe murume wekutanga ainzi Madzoma vakazouya umwe wechipiri ainzi Maziro vakazouya vamuranda vanga ndewechitatu vamuranda vabvaku pakatouya rumwe kuti anonzi Simango ane dzimba dzakatengwa dzakazotaudzana neavo sada kuti munguzive kuti mararamiro atinoita uko akada kuti bhozi vamwe vanhu vanouya vachigara zveperiod yekuti ari kutoya basa andapedza ndodii zvangu ndinoenda ini ndo zvandinoziva pane nyaya iyi dambudziko rangu riri pekuti pamakapasi mangu emene anditi makapasi mangu muchiti pane munhu unika kuti hapana munhu kana munhu aonenge tichiti hapasina munhu kana munhu atida kuenda haana kuti akatitizadi akatidakuenda pakaenda muranda anga akawaka pane dzimba asi dzakaparara kuti kana nhasi hadzichaoneka dziripo so ndedzasimango ari kutaura ndidzo dzitoripo dzakatonii dzavana muranda kana vachitsvaga dzimba dzavo dzichaoneka muranda vatakabva rini 87 alright okay alright chichayagomuna alright anyway nyaya yenyu yandainya kusungira kuti hapana hamuna umbori kutaura kuti munhu akasarenda chii hamuna because kana munhu auti ndiri kuenda hazvidi kuti ndibve pamushana ko kana akati ndichamboenda kumushana kana ndaana basa somewhere else ndikuti ndichamboenda ikoko hazvidi kuti akasarenda mushana ndingati hangu pamwe chinotikasirapo ndambotore nyaya yekuti kwedu kunonyanya kugara vanhu vanouya kubasa vamwe vanobva kuchipinge vamwe vanobva kunana mbuyera nekumasii saka ava kutaura kwababa kuti ndakuenda wakati sabhuku ini ndakutama ndakubuda ndokuoneka kwakaita ndakubuda zvinhu zvenyika nyaya yenyimimi ndeyekuti maane chijairire chekuti munhu akauya mukangona asipo mumhati waenda muvatopawo munhu saka chishuwo chenyu chacho chekutoti munhu akadai akakumidza kuenda kuti mimuite mari because ndii muri kutengesa state because to me doesn't make any sense kuti musha unozi unoexchange hands 5 6 7 families yakawanda inotonoti kana munhu aenda
achindaenda tiita kuti munhu aendaenda anenge aenda asi kutanga kuenda wakawanda vaenda kana kuti wakengendrimaandinginandingi patikasitsiuka pana umwe anoenda uchitaura kuti akataenda neumwe ari kuti ndichambovhakasha zvinosiyana isuku munhu ndo zvandikutaura kuti situation yeawa yasiyana newamajaira andii that's why uri kuona Simango paakaenda wakabva atengesa misha yacho kuratidza kuti ndaenda asi munhu anotengesa misha asange nedzimba akatengesa dzimba iri muranda haanotengesa dzimba izwa nyaya yacho musiyano waSimango namuranda ndekuti muranda anga ine dzimba asi haana kutengesa dzimba asi Simango wakabva atengesa dzimba dzake nekuti waroti ndaenda. Alright, chimbogara pasi mambo emusungai ndaona mune kwiri nenyaya yechi yegore rakaenda nechi pamusoro indoitwa Victor Muranda gore rinotaurwa ra 87 nani grade 7 akasvika form 4 ndiri kuya ndopamba pedu ipapo patakatokurira ndikazobva ikoko ndikaenda kuChipinge kunotsvaga basi. Saka baba vakazorwara vanga vasara vega mai vapesana namai saka vakazonditevera vangaitanda kuChipinge vakazoshaika muna 2022 ndopo vakazoshaika washaika kudaro isusuwo tatisinawo mari yekuti tindosimudzire musha asi mukomana anga ari kuno kumusha kuno saka akatomboenda achiendazve vachiti pamba pako shamwari takaisa vamwe akazochengeta mumwe musha ndokunge vanozviziva achichengeta mumwe musha saka muridzi wemusha akazouya akati ndauya pamusha pavo ndopakazosimuka wangu nina kuti ndashaya kugara asi musha wedu uripo ndopakazoenda kupisha matembero sekutaura kwangu ndozvanguitika. Alright. Apa wakakura sei? Wakakura sei musha wacho? Tingati unaonya kukura. Unakura inoka munhu akadiki nepungo wako. Kuuya kubhadhara muchero uyu. Muchero unobhadhara uyu. Pamusoro changamire. Mutero. Ndini Farai Muranda. Mutero takatobhadhara kwaSabhuku aripo. Ndiko wakabhadharira? Ndiko kwandakabhadharira. Saka aiti uri kubhadhara muchero wechi iwo usina mari. Matauriro akaita Sabhuku apo. Pane urongwa wakanzi vanhu vada kudini? Vanhu vada mastenzi ada kupegwa. Ndokutaura kwazvakaita. Saka Sabhuku wakati vanhu ngavabhadhare mastenzi. Saka ndakabvunzisa ndikati mastenzi aya tiri kubhadhara nei? Ndopa ndakataurirwa kunzi stendi muri kubhadhara nekuti kana pakauya vanhu vekupega ndiri kutaura kuti Muranda anechi agara aine stendi yake. Saka ndakatobhadhara inini chitoti ndabhadhara mutero wenzvimbo yangu. Right. Because Sabhuku ko maita mamutambira mutero uyu mutero wechi kana asina pekugara. Because development level. Saka mamutambira muchiti murutambira ndeye nzvimbo ipi? Ndini ndakatobhadhara. Ndagogwarukana pasenda. Amboya kuchechi padinonamata. Achinza ndikutsvaga stendi. Ndichechi wakataura kuti stendi chayo unataura nemasabhuku. Ndopavauya kumba kwangu ndikati stendi zveshoma tiri kutora GPS iri kutorwa nemutasanura wezvisukano. Saka iwe bhadhara muchero pane chitori stendi iri panext ipo apachisiya pane munhu pane dzimba kati pane akata mafuta ari pamhiri pako ipapo. Saka bhadhara muchero ndichakuisa ipapo patakadiba bani badinokana stendi itori ipo patakadiba bani badini atone aji yakatori Mira. Because inini pamutemo zvafanira kuti Sabhuku makabira munhu mari yake.
because amumbhadharisi munhu development level asina parugara. Ndio tsika yenyu yekuti masabhuku munoti kana munhu akaya achitsvaga nzvimbo yekugara mwavatombhadharisa development level iye asina. Ine ndiri kutotera ishe ndiri kutera mutengo weGPS. Yakati GPS itora inoita $10. Izwa ibamu. Iyi receipt ndeye development level $5 inobhadharwa pagore. $10 yesettlement permit yakasiyana nechiro. And GPS haitorwi panzvimbo isiri yako. GPS utorwa panzvimbo yako. Makamupa here stand ndo pane nyaya. Baramire sunga shamani. Pamusoro ichangamire pamusoro penyaya yestand kutaurwa nasabhuku ava kutaura chokwadi pamberi paMwari. Sabhuku vari kunyepa kuti vane stand yavakandipa. Sabhuku akatonongedzawo dongo remumwe munhu ari kutouya achitochema kuti ndiri kuda dongo rangu kuti achemere baba wake ada kutoita nyaradzo padongo rababa wake panonzi pachiri mutsoka. Ndo pavari kutondinongedzera kuti ndigare padongo risiri rababa wangu. Saka ndakatoti sabhuku hazvikodzeri kuti ndigare pasina ropa rangu. Inini handifaniri kubva padongo rababa wangu. Saka hapana stand yavari kutaura sabhuku. Watotaura dongo reumwe munhu ari kutonetsa nenyaya yekuti ari kutoda stand iyoyo. Ndiyo vari kutotaura sabhuku. Hapana imwe stand iri kutombotaurwa mukati menzvimbo. Hamusisina mastand mabvutozvo. Right. Ishe. Nyei. Saka ndati regai watauri kuti inini ndiri papi panyaya yawo. Nekuti inini pakati zangu handina mastendi. Handivi munhu stendi. Kana vanhu vaita zvemastendi masabhuku vanodi vachitaurirana. Kuzouya kwendiri istendi yakanga yazi haina munhu. Stendi iyi itori nestructure iripo. Ndobva ndati zviiti kungotora chete. Mataurirana here vachikuti vataurirana Simango naJaricha vachibva vaenda kwaSabhuku vachibva vapedzera. Zvavari kutaura panapa kuti istendi yavo pane vakatanga vachauyawo kuti munhu achiti stendi yavo ndozvazi pane vanhu vairi inyaya iri kutaura Sabhuku. Kune vanhu vairi kumashure vakaita vastendi iye asati auya kogara ipo. Kana aripo avachauya kuti nyaya ichabuya kuti munomu kuti vapa padongo pedu papa padongo pedu ndikuti muone izvo. Iyo nyaya inini ndaitofara kuti wese wadzoka kuti tisvike pamuridzo westand. Because ndosaka ndabvunza Sabhuku kuti hakuna stand Sabhuku inonzi after 5 years yayanhingi, after 5 years yayanhingi, after 5 years yayanhingi. Munhu wese achiuya achiwaka achienda, achiuya achiwaka achienda, achiuya achiwaka achienda. And the reason yawandipa haimake sense kwandiri yekuti vanhu vanouya kutsvaga basa paEastern Highlands. Saka kana akutsvaga rendi paEastern Highlands akapinda basa handa hake hawani life yemukomboni obva waya kugara. Saka nyaya iyi chacho haisi kuti hakuna munhu anoramba free accommodation. Eastern Highlands vari kuhora mari. Vari kuhora mari yekuti munhu anoti andikugara mukomboni mari yekambani ndinoda kuoroja kunze. Vari kuhora mari. Haisi reason bai. Ireason yechitsotsi. Akamazwa ichi. Ireason yechitsotsi iyi kuti uyu kana akatoenda anzani uyu smart. Ndiri kuti vanhu vanga vajaira masabhuku avo kuti akapa munhu uchaenda akangodai haadzoki tovataisa kuti mari tovatapaisa umwe futi toya mari tovataisa futi umwe toya mari because you can't tell me kuti matongo chaiwo akaitwa ndisandazvarwa inini iyo zvikasvika pari aripo unovaona kuti ai matongo. Asi matongo a1990 something munitaura kuti achaoneka ndozvamuri kutaura. Because uyu murume kana murume arava mukuru ataura kuti 1987 handi grade 7 asi ndipo ndaigara ipo kusvika ndapedza form 4. Uyu murume urapa kusvika 1987 I was in grade 7 asi ndakagara ipapo kusvika ndapedza chii
form 4 ndobva tazotanga kusenza kuchipinge baba ari ipapa baba vakaseparita namai kubva ndazotora baba kugara naye kuchipinge. Saka ini ndiripapi panyaya iyo? Ini ndikuti nyemisa ishe chatakudaidzira ivi chatakudaidzira ndi kuti vanhu ava apa pakabuda nyaya yekunzi takatengeserwa naishani. Saka ndati ndauya kuti ndosaka tati irivi nyaya yenyu yadini yekuti makatengeserwa tavanza munotengesera muchii asi nyaya ndeyenyu futi bhozi iri mudunhu renyu. Saka nakana iri yangu ndipe ndiende nayo aiwa ndozvanda kutoita ndozvandikuedza kutaurei kuti nyaya iyi chitorai nyaya iyi chidzokai nayo kumba nyaya iyi munogadzirise nyaya iyi. Ini chandoda kunzwa chete chekuti anzani muranda nemhuri yake wane pekugara waone pekugara. ini ndo zvandinozwa kuti muchaita sei handizivi. Kana matadza muchizodzoka kwandiri ndisokutaura izvo asi ndoda kupa iwewo ishe mukana wekuti go back enda pari kutaurwa apa wonoona zvekutaurwa zvese zvekutaurwa nasabhungu zvekutaurwa neuyu zvekutaurwa neuyu ati uri pai uri paground then Saturday munipa result yekuti mambo muranda akugara pakati kana muranda adzoka pake kana chari chawabva chari chatamumonera pamwe akanaka because chandisiri kuda chive magadzisa masabhuku enyu awabhadharisi vanhu mari yedevelopment levy munhu asina kugara isaini yeutsotsi angamaizo isaini yechii ndizvo hambe ndizvo munoita kuti sabhuku anobhadharisa munhu development levy munhu asina pekugara izvo ngezvasabhuku ndosaka aiwa ndenyu ndati ndenyu endai mogadzise pasabhuku yenyu zvauri kuita. Saka ndakuatora ndiende nawo endai panzvimbo because development levy kubhadhara kwakaita kuriratidza kuti uyu ane nzvimbo ndinoda kuonawo nzvimbo yake. ndosaka ndati chiendai panzvimbo iyoyo munoone nzvimbo yakabhadharira uyu development levy mobva machita make sure kuti uyu ane pake pekuita sei pekugara yapera. Saturday ndoda result.